Guys, what's your purpose in life? Gadzira nzira dzakanaka kuvana vako. Create a better life kuvana vako. Kuitira kuti vana vako vasazokushoora mangwana. Vasazokutuka mangwana. Vachiti hamudhara uyu aitei nguva yake. Vachitadza kuti gadzirawo life iri nani. Unogona kuzviti handiri mukomana, ini handina mhuri, handina basa nezvinhu zvakawanda. But nguva ichasvika, uri kukura, uchada kuita mhuri, uchaita vana. Saka sana kuvagadzirira ramangwana ravo rakanaka. Usati wave nezvinhu zvakawanda. Gadzira revana vako ramangwana rakanaka. Kuitira kuti vasazokushoora mangwana. Because vana vanokutuka kana vakuru. Kutuka chaiko. Ende kuti uve neramangwana rakanaka, vana vako vagovane ramangwana ravo rakanaka, ndokunge uchishanda, uchizama, uchiramba, uchitraya, kwete kufuma wakarara, kwete kuswera wakarara. Haungasweri wakarara uchidzidza kuti ufanira kunge ndava nebetter life, ramangwana rangu ringe rakanaka, wochifuma wakarara. Hakuna zvakadaro. Ngatigadzirire ramangwana revana vedu vakati vakanaka. Vana vedu vasatambura, vasatambudzika, vovasiyirawo life iri nani. Thank you guys.